Makaropafadzwa imi Mwari Baba, ndimi makatipa mirayiro yenyu, makatirayirawo pamusoro pekuverengwa kweOmer rino izuvi ramakumi matatu netsere, zvichireva vhiki 5 namazuva 3. Ndinokugamuchirai, ndinokukwazisai, ndinokuropafadzai. Nhasi unotoda kutaura tichibvisa chidzidzo chedu pana VaEfeso 4. Tinoverenga VaEfeso 4 yose kusvikira pavhesi 16. Amen. Kubva pavhesi 1 zvichinzi iri kutaura pamusoro pekubatana kwomuviri waKristu. Ndisati ndapinda mukuverenga, munoziva mashandiro emuviri. Pane imwe nguva Pauro paanotaura kuti muviri wose wakakosha. Chinhu chiri pamuviri choga choga chakakosha. Takabvisa maziso, muviri hauchanyatsoshanda zvakanaka, hauchaona kwakuenda, hauchaziva pokubata, hauchaziva kwokuenda. Kana maoko chaiwo anowanzoshandisa maziso kuti anyore, haachakwanisa kushanda zvakanaka, nekuti anotembawo namaziso. Ziso ndiro rinotiudza pekutsika, ziso rinotiudzawo pekumira, rurimi runotaurawo. Somuviri wedu tinenge tichida kutaura tichikhuluma navamwe. Naizvozvo rurimi rwakakoshawo, sokukosha kwakaitawo muromo. Nyangwe nzeve dzinonzwa dzakakosha. Hakuna bazi romuviri risina kukosha. Ose akakosha zvakafanana. Asi tinonzwa waIshe wedu Jesu Kristu achitaura, achiti kana ziso rako richikutadzisa, zviri nani kuti upinde mudenga dzvene une ziso rimwe, kana kuti muumambo hwekudenga une ziso rimwe waribvisa, rinokutadzisa racho. Kana ruoko rwako rworudyi ruchikutadzisa, zviri nani kuribvisa, zvichida nderekuruboshwe rinokutadzisa, usarewa neruoko rumwe chete, uchipinda zvako mudenga, pane kuti muviri wako wose unoparadzwa mugehena. Izvi zvinotiudza kuti chinhu chimwe chete chinoita kuti muviri wose ushate. Sekunaka kunoitisa kuti chinhu chimwe chete chiitise kuti muviri wose zvakare unake. Naizvozvo hakuna kwachatinosarudza tichiti ichi chakanaka, ichi chakaipa. Ose mabandiko omuviri akakosha. Zvikanzi nokuti chinhu chimwe chinoita kuti upinde mugehena kana kuti upinde kudenga dzvene raMwari. Muri kuzvinzwa? Ndiko kukosha kwatakaitawo sevaKristu, kana tichiti isu tiri muna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi hapana munhu unoshorekana. Nyangwe zvake Pauro achitaura kuti takaita semidziyo, mimwe inoshandiswa zvakakosha, mimwe inoshandiswa zvakaninipisa, kana kuti zvakazvidzika. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi nyangwe inoshandiswa zvakazvidzika yakakoshawo, nekuti inoita basa iroro. Dai ikanga isipo miviri iyoyo, kana kuti maKristu iwavo vanoita basa rakazvidzika, vamwe vavaKristu vanoita basa rakakosha vaifanirwa kuzoita basa iroro. Nokuti dai vakanga vasingaita basa iroro, uKristu hwavo hwakanga husingafambe zvakanaka. Naizvozvo muviri wose wakakosha. Muviri wose watiri sevaKristu ndiwo unoita kuti muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi kana tichifamba, vanhu vanoona pahumwe hwedu, pakubatana kwedu, kuti tiri muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Kana tichiita zvinotaurwa naIshe wedu Jesu Kristu, kana tichiita zvinotaurwa naMwari. Nekuti munhu unoona ari kunze asingazive, usina kumbobvira wapinda mudhoo remukereke upenyu hwake hwose, akaona maitiro edu, anofanirwa kubvunza kuti sei muchiita zvamunoita izvozvo? Muri vanhu vekupi? Nyika yamunobva ndeyekupi? Rudzi rwenyu ndaanani? Sei muchiita zvisingaite nyika izvi zvatajaira kuita munyika? Muri kuzviona? Naizvozvo tiri vanhu vamwe, tiri munhu mumwe, tiri Kristu Jesu, tose takabatana pahumwe hwedu. Muri kuzvinzwa? Mumwe wedu akakanganisa, muviri wose wakanganisika. Vaviri vakakanganisa, muviri wose waIshe wedu Jesu Kristu wakanganisika. Zvino ndiani uchaita basa rekugadzirisa apo pakanganisika, pakanganiswa navamwe? Zvikanzi misenzekete yedu tose isu vanotenda kuti tipote tichitsiurana. Kana mumwe munhu akaramba achiita zvakaipa, tamutsiura, tine simba rekumudzinga kuti hatisina ukama naye.
Kana tichida totoenda kumapepa kuti uyu hatina mukama naye nokuti anoita zvakaipa, anonyangadza muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Naye Ishe wedu Jesu Kristu akapinda mudenga nzvene, amboiswa zvivi zvose zvavanhu vapasi pano paari. Iye wakanga akanaka ari mutsvene, zvikanzi akazvitakura kwechinguva chishomana, wakafa wakamuka, ava mutsvene akadzokera kuna Baba. Izvo ndizvo zvinotitsigisa, zvinotipa mufaro kuti tinokwanisa kutsveneswa. Nyangwe takaita zvivi, tinokwanisa kuregererwa, tinokwanisa kushandira kururama kwedu. Mwari akatiregerera, takapinda mudenga rake dzvene. Hatingatye kunamata, hatingatye kutenda, hatingatye nyangwe nezvipinga mupinyi, nekuti Ishe wedu Jesu Kristu wakasvika pamuchinjikwa, wakatakura zvinhu zvavanhu, wakasvika pamuchinjikwa akazvidzikana. Ane tsvina yose yatakanga taita isu, wakasvika pamuchinjikwa anayo. Asi tinoziva kuti wakabvapo anatswa. Rufu runouya mushure mekutakudzwa zvinhu zvinonyangadza. Asi kana wakatendeka kuna Mwari, zvakaita samaropafadzo pamusoro pako, nokuti ndiro basa raMwari rauri kuita, rine tsvina, rakazvidzika. Kana vanhu vachikusvora, vachikutuka nokuda kweumambo hwokudenga, nokuda kwezita raIshe wedu Jesu Kristu, fara ufarisise, nekuti vaprofita vakapindana nazvo, navaApostora, naIshe wedu Jesu Kristu vakapindana nazvo. Vakafa vari mumatope. Naizvozvo matope hatingatye. Matope maropafadzo kwatiri. Muri kuzvinzwa kaizvo? Kuzvidzwa maropafadzo kwatiri, kusemwa maropafadzo kwatiri, kutukwa maropafadzo kwatiri. Asi kana tikavenga zvinhu zvose izvi zvatino zvinotisvibisa nokuda kweumambo hwokudenga, tichagonoti iko kuna Ishe wedu Jesu Kristu, zvichinzi hamuna kundinyara here? Zvikanzi hamuna kumira neni? Mungadai makatakura michinjikwa yenyu, makafa mukutenda kwenyu. Nyangwe nyika yaikusvorai, yaikutambudzai, yakanga yakadira madhaka pamuri, dai makafa kudaro, mungadai mapinda mudenga rangu. Naizvozvo ngatishingairirei. Zvikanzi ateya mariva murutsva, haache kuita sei? Kusviba magaro. Ndo zvatakaita sevaKristu. Hakuna muKristu unongofamba akachena zvake pasina chakaipa chinoitika kwaari. Haazi muKristu iyeye, ari munyika iri rongo. Anokunyeperai kuti muKristu. Haatende. Kana zvakadaro, Mwari ari kukuprotekta, hatiziva ari kukuprotekta here. Uye chakakosha pauri chii? Asi kuzofamba wako tinongedza, isu tiri kufa mukutamburira Ishe wedu Jesu Kristu. Ndizvo zvinotokudza kuti iwe hauzi muKristu, hauzi weumambo hwokudenga. Mwari akakurasha. Unozvikudza. Uri gava riri pakati pamakwai. Nekuti kana achidaro, ari kusora kana Ishe wedu Jesu Kristu wacho akatifira. Ari kusora vaapostoli vose vakatambudzika nokuda kwedu isusu kuti tigoponeswawo, vakatambudzikira Ishe wedu Jesu Kristu. Ari kusora vaprofita vaiurayiwa vachitaura shoko raMwari. Ari kusora vose vakashingairira kuparidza nokufamba muna Kristu. Hatinganyari Kristu, tingafambe zvedu takazvidzikana. Asi nyange zvakadaro tiri muna Kristu, tingatambudzwe navaya vanobata makona, vehuroyi, n'anga dziya ana dhiabhori vaye. Asi tichiramba tiri pana Kristu, hatitye kushumira Kristu, nekuti ndewedu, ndiye mambo wedu, ndiwo umambo hwoga watinoziva. Hama vadiwa, ngatiropafadzwe neshoko raMwari rinobva kuvaEfeso 4 zvichinzi, sezvo ndiri musungwa waShe, zvino ndinokukurudzirai kuti murarame upenyu hwakafanira kudanwa kwamakagamuchira. Amen. Musafunga kuti ndine ndikanganisa nguva dzose kutaura shoko raMwari. Nairo Bhaibheri racho rakatokanganiswa manyorerwo arakaitwa. Vanhu vacho vanenge vachitaipa vachikurumidza, vasingatarisise manzwi avanenge vachitaipa kana kuprinta. Zvikanzi pavhesi 2, muzvininipise zvachose uye mupfave, muite mwoyo murefu, muchiitirana mwoyo murefu murudo,
Mushingaire kuchengeta humwe hwomweya. Amen. Itai kuchengeta humwe hwomweya. Zvinotirakidza kuti tiri chinhu chimwe chete, tiri muna Ishe wedu Jesu Kristu. Kubudikidza nechisungo chorugare. Amen. Chotakawana pana Kristu Jesu. Ndiye wakatisira rugare rwatinaro. Hatichamanikidzika sekumanikidzwa kwaitwa vana veIsraeri navaJudha. Vaimanikidzwa nourevhi navaprista. Isu tiri pasi paIshe wedu Jesu Kristu takasunungukwa nekuti takakwana nezvinhu zvose. Izvo zvaakatipa ndo zvatinotoda izvozvo izvi. Nyangwe vanhu vachiona kunge kumanikidzwa, vamwe vachiona kunge kupusa, vamwe vachiona kunge hutera, nyangwe vamwe vanhu vachiona kunge zvakaoma, ndo zvatinoda izvozvo. Mirau yaIshe wedu Jesu Kristu ndihwo upenyu hwedu, ndizvo zvatinoda kuita. Pano muviri mumwe chete, tava paverse 4. Nomweya mumwe chete sezvo makadanirwa kutariro imwe chete pamakadanwa. Amen. Hakuna different tariros, hakuna different dengas. Tiri kuda kupinda mudenga rimwe chete, muumambo humwe chete. Izvo kuzoti maiswa pamalevels maakudenga ikoko ndezvekudenga ikoko. Chatakatarira isusu ndechekuti tinoda kupinda, tinoda kucrossa border, tipinde munyika iyi, nyika yedu. Tinokodzera kunge tirimo kana tichiita zvinodikanwamo, zvinodikanwa nani naBaba, zvinodikanwa naIshe wedu Jesu Kristu, tichifamba nomweya mutsvene mumweya pahumwe. Iroro shoko ndo rakakosha, nekuti zviri kunzi pahumwe, one chinhu. Tose takadai tiri one chinhu. Naizvozvo ngatiregere kusvoranai kana kuzvidzana kana kugumburisana sevaKristu. Muri kuzvinzwa? Ngatiregere kutarisana pasi. Iwo kana une mabhirioni ako, wakauya kuna Ishe wedu Jesu Kristu, hauna kumanikidzwa. Naizvozvo usatitarisira pasi isu tisina. Kana isu tisina, hatingatarisire vanhu vane mabhirioni samakororo vose. Ngavaite zvinhu zvakarurama zvitsvene, nekuti tiri muviri waIshe wedu Jesu Kristu, takavasvora, tazvisvorawo nesu. Zvikanzi Ishe mumwe, kutenda kumwe, rubhabhatidzo rumwe. Amen. Mwari mumwe naBaba vavose, ari pamusoro pavose, uye kubudikidza navose, uye muna vose. Asi kuno mumwe nomumwe wedu kwakapiwa nyasha sokugoverwa kwadzakaitwa naKristu. Ndokusaka zvichinzi paakakwira kudenga akatungamirira dungwe renhapwa uye akapa zvipo kuvanhu vake. Amen. Zviri kunzi pavhesi 7, kwakapiwa nyasha kune mumwe nomumwe sokugoverwa kwadzakaitwa naKristu Jesu. Apa zviri kutitaura kuti nyasha dzakasiyana. Nguzvinzwa? Nyange zvayo iri nyasha imwe chete, nyasha dzacho dzakasiyana. Apa zviri kutaurwa mabandiko okushanda kwedu. Zvatiri mapazi, tine mafunctions akasiyana siyana. Mumwe anobata seruoko, mumwe anonombora sechigunwe, mumwe anotswanya sechara. Muri kuzvinzwa? Mabasa ese eruoko iwawo. Nechigunwe chimwe nechimwe pane zvachinomirira, pane zvachinoita zvisingakwaniswe kuitwa nezvimwe zvigunwe. Chigunwe chimwe nechimwe chito nezita racho. Ndo zvatakaita muna Kristu. Tiri pasi penyasha. Iro nyasha yekuti unokwanisa kuparidza inyasha idzodzo. Nekuti kune vamwe vanotoda kuparidza vasingagone. Vamwe vanozongoponera kukwaya uko. Muri kuzvinzwa? Vamwe vanozongoponera kuklina imba yaMwari. Chidova nacho chaizvo zvekuti vange vachiita mabasa ose iwawo. Asi Mwari ndiye akavapa mabasa akazvidzikana aya kuti vaite, nokuti anoda kuti ivo vaite. Kwandiri munhu iye akakosha, anoklina imba yaMwari andinopinda mazuva ose. Kwandiri munhu iye anopolisha mabhenji andinogara akakosha. Akangondikoshera zvakangofanana nemufundisi. Kana mufundisi achinge achidya mari yekereke, anofanirwa kurangarira munhu iye kuti vagovane zvakafanana. Hapana mukuru, hapana muduku. Nokuti ndo kana muchida kuzvitora zvakaita sechegumi. Mari dzatinouya nadzo kuchechi kwekwe, hatiuye tichiti tabvisa pane mari yedu chegumi, kwete. Tinongopawo sekudawo. Dzimwe nguva tapawo, unoziva kana ukapa uchida so, usingamanikidzwe. Hazvinei kuti navafundisi, musi waunokumbirwa nemufundisi unokwanisa kuti handisi kuda kupa. Musi waunonzi nemufundisi isa mari munhu unoti handidi kupa. Musi waunenge wakafara wopa zvako.
pane dzimwe kereke, nekuti ini kana ndakafara ndinopowo zvangu. Zvino vanozodzoka vonditandanisa zvikanzi ramba uchitipa chete. Ndokuramba ndichikupai seiko? Ndakapa nemwoyo wangu wose pandakapa ipa. Saka muda kunongoramba ndichikupai mazidhora iwawo akawanda. Makororokai. Ndinokupai pandinenge ndadira. Ndakasununguka ndichifarira Mwari wangu. Itai zvakanaka muchapuwa Mwari. Ndichakupaiwo neniwo. Asi handizvikudze pakukupai mari. Ndosaka ndichiti dzimwe nguva ndokupai, dzimwe nguva handikupei. Muri kuzviona? Haizi nyaya yemari. Inyaya yemufaro uri mandiri. Mufaro unobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Norugare runobva kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Makanzwa ime zvichinzi kana uchiuya nechipo chako kuarita yaMwari, chimbotanga wanogadzirisana nemumwe wako usati wapa chipo chako. Zvino kana ndine wandoda kugadzirisana naye, munondimanikidzireko kuti ndikupei mari? Munondimanikidzireko kuti ndikupei chegumi? Asi kana ndachipa ndotoda kuona munhu wose anenge achiita basa raMwari, hazvinei kuti zvidzikana sei, achipuhwa yakafanana nevanozviti vari pamusoro. Verse 8, ndosaka zvichinzi paakakwira kudenga akatungamirira dungwe renhapwa uye akapa zvipo kuvanhu vake. Amen. Zvinoreva kuti akakwira, asi kuti akaburukawo kumativi ese ari pasi penyika. Iye akaburuka ndiye chaiye akakwira kumusoro-soro kupfuura kudenga-denga kuitira kuti azadze pasi pose. Ndiye akapa vamwe kuti vave vaapostoli. Amen. Vamwe kuti vave vaprofita, vamwe kuti vave vavhangeri, uye vamwe kuti vave vafudzi navadzivisi, kuti vagadzirire vanhu vaMwari pabasa rokushumira, kuitira kuti muviri waKristu uvakwe. Kudzamara isu tose tasvika pahumwe mukutenda uye nomukuziva Mwanakomana waMwari, napamunhu akura asvika pachiro chose chokuzara kwaKristu. Amen. Zviri kunzi hatinangopirwa mabasa aya chete kuti tinzi mumwe mukuru mumwe muduku, kwete. Zvikanzi mabasa iwawo ose akakosha kuna Mwari. Zvinoita kuti tive chinhu chimwe. Basa rinenge richiitwa nemumwe munhu iroro rinenge richitotivaka isusuwo tinoita mamwe mabasa. Muri kuzvinzwa ka? Hakuna basa raMwari rakazvidzikana. Ini ndinofarira sei vanhu vaya vanofamba vachiparidza vaya? Ndinofarira sei vanomira pamharadzano penzira? Pamharadzano panoitwa zvakawanda ka nevanhu veuroi ava. Zvikanzi pane zvazvinorevera, zvapanoreva muchibhoyi. Asi pane vamwe vanomira ipapo vachiparidza. Muri kuzvinzwa? Pane vamwe vanoparidza murodhi. Pane vamwe vanoshanyira vamwe mudzimba vachivataurira shoko raMwari. Havanyari kuita mabasa avo. Ndivo vanhu vandinofarira, vanhu vaMwari. Ndinofarirawo vanhu vanoenda kuchechi. Nyange zvako kuchechi kungoendwa nevanhu vose vese. Asi ndinoziva kuti pane vamwe vanoenda nemwoyo wose. Ndinoda kuti vasvikewo pakuzara, pakuziva kuti kuchechi kunoendwa sei. Hakuzi kungoti ndinongomuka ndichienda nekuti yaasvondo kana kuti rava sabata. Mwari pane zvaakaronga kuti tipute tiite, tipe semupiro kana tichiuya kuzoungana, kuzowadzana navamwe, tichirakidza umwe hwedu pasi paIshe wedu Jesu Kristu. Tichinopedzisa, ngativerenge mashoko anotevera. Verse 14, VaEfeso 4. Ipapo hatingazorambe tiri vacheche vanosundirwa shure nemberi, vachipepereswa kunono uko nemhepo ipi zvayo yedzidziso, uye nokunyengera nousvinu hwavanhu mukutsausa kwokunyengera kwavo. Amen. Mati mambonzwa dzimwe mharidzo dzinokurumidza dzakubata so. Makambonzwa pamusoro penyaya yenhingikiri here? Yomurimi. Unzi murimi akabuda achikusha mbeu dzake. Zvikanzi pane vamwe vanokurumidza vabata shoko asi rinozorasika nokuda kwamatambudziko enyika. Zvino zvakafanana neizvozvo izvo. Pakuti pane vamwe vanhu vanouya vachiparidza, titofarira kuti munhu aparidza. Asi kana tonopenengura magwaro, toona munhu uya anenge anga akarasika pakati apa napakati apa napakati apa. Dzimwe nguva anenge asina kurasika, asi nokuda kwokuziva kwedu isusu takuona kunge akarasika. Zviri kureva kuti mharidzo iyi yakanga isiri yedu. Nyange taifarira, yanga ichiparidzirwawo vamwe vanhu vasati vauya pakuzara pakutenda. Vanokwanisa kunge vakabatwa meso kana iye ari kuda kuvabata meso. Zvida vatoitawo nesimba rake rose nomwoyo wake wose, asi stiri meseji yake yakarasika. Iri ndeye vari chiri pamavambo okutenda. Nokuti zvinonzi vana vembwa vasvinure musi, musi, 1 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 musi
Kutenda Mwari chinhu chatinovangarira, chatinoshandira, chatinoisa input yedu isusu kuti tigonzi tiri vatendi. Hazvingori zvekuudzwa nemunhu kunzi tiri vatendi. Kana munhu akakuudza kuti uri mutendi ari kukunyepera, unofanirwa kuzvinzwa kuti ini ndiri mutendi, ndinofamba panzira dzaMwari. Vamwe vaparidza vari pakutitsausa, vamwe vachiitawo magenuine mistakes, mamistakes aka vasingarevese, vanenge vangouyawo chete vasino mweya waMwari, asi vanenge vakafanirwa kuparidza. Vari kuparidza sei? Sebasa ravo. Kana akafanirwa kuparidza, ngaaparidze, ngaamire ipapo achiparidza, nekuti tingazoshaya munhu anoparidza mukereke. Ndosaka mainzwa kunzi namazuva aIshe Jesu Kristu kana namazuva avadzidzi paizodaidzwa vanhu kunzi madzichinda. Hapanawo pakati penyu here angasimukawo kuti ataure? WezvePauro anotaura kuti ngatipanane nguva yokutaura. Hatingangotanga kuprofita tose kereke yose panguva imwe chete. Mumwe ngaataure, vamwe vakateerera, mumwe ozotaurawo. Kana kuri kuparidza, kana tino kuparidza, mumwe ngaaparidze, vamwe vakateerera, mumwe ozoparidzawo, zvichienderana nekuti mweya wakupa chii. Hama adiwa, tiri muviri mumwe chete, tiri chinhu chimwe chete, tiri rudo rumwe chete muna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi pavhesi 15, asi tichitaura chokwadi murudo tichakura pazvinhu zvose maari iye musoro, iye Kristu. Amen. Zvikanzi sekuda muviri unoda chikafu chakanaka, muviri unoda chikafu chinovaka muviri, muviri unodawo kunzi nyange kuti pfungwa dzako dzishande zvakanaka, kudya kwako ndo kunotaura kuti pfungwa dzako dzichashanda sei. Kana tichidya zvakanaka, tichigara zvakanaka, tichifamba mune zvakanaka, tiri murunyararo, tinokurawo zvakanaka. Asi kana tiri vemhirizhonga, tinoonekwa namavanga, tinoonekwa nebhutsi dzakaputika, tinoonekwa neurombo hwedu, tinoonekwa nehasha dzedu, nezvose zvatinoita zvakaipa zviri pasi peumambo hwaSatani. Verse 16, kubva maari muviri wose wakasanganiswa uye wakabatanidzwa pamwe chete nenhengo dzose dzichiusimbisa. Amen. Tose tinosimbisa muviri waIshe wedu Jesu Kristu. Takabatanidzwa pamwe chete, tiri chinhu chimwe chete. Ngaparegedze kuva nechimwe chakuora, vamwe vachiri vanyoro. Amen. Zvikanzi muviri unokura uye unozvivaka murudo. Amen. Ngative nerudo semuviri mumwe chete. Zvikanzi wese kuzvitarisa paunozviita mugirazi, uchizvipoda uchizviita se uchipfeka hembe dzakati mbambamba kuti utaridzike zvakanaka kwauri iwe, uchifamba uchidada mukati merodhu kuti pano ndakavakwa, pano zvidyei mwoyo. Zvikanzi ndo kuda kwaunofanira kuita mumwe muKristu izvikoko, kwete nenzira yoruchiva, nekuti ruchiva tinoziva kuti runotigumisa kupi. Zvikanzi sezvo mutezo mumwe nomumwe uchiita basa rawo, ngatishingairire pamabasa edu ose atakapuwa naIshe wedu Jesu Kristu, mabasa atinoitira umambo hwokudenga. Hama adiwa, rinoranga riri zuva remakumi-matatu netsere rokuverengwa kweOmer. Ndinoti ngatisanganiye zvakare mangwana chisarai.